Kwazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita tiri nzvimbo iya, nzvimbo yembiri, nzvimbo yemukurumbira, nzvimbo yematepa-tepa. Ndofunga semaonera muri kuita imimi rava dongo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kuti nanyambila salamukela futhi balaleli beDrewmas media lani lonke nje beZimbabwe sethatha uhlangana lani but indaba esihlangana lazo sizwe ezinjani ezijabulisa silapha phela ukutsha khona izindlu lapha izindlu ezichayo imihla ngemihla ezichayo kade sokulesikhathi lokho ezisitsha but sikwazi ukuthi inkinga ingabisile. Kune vari kutanga kutibata muchirongwa chanhasi nhau iripo ndeyekuti nzvimbo ino dzimba dziri kutsva uyezve moto wacho hausi kuzivikanwa kunzi uri kubva kupi. Chiri kungoitika ndechekuti imba inotanga kutsvira pamusoro. Kana musati manzwisa zvakare nezvenyaya iyi, tinokukumbirai kuti mutange kuona kubva kumashure payakatangira kusvika patava nhasi uno. Abaqalisa ukuthi behlangane lathi phela kulesi sigaba kulesi siqephu sokuthi lapha sebesikhuluma khona ngento enjani ngezindlu lezi ezichayo. Kulezindlu ezichayo eselizile isikhathi lokho ezisitsha, but abantu babecabangela ukuthi maybe umuntu otshisayo, but isimanga ngesokuthi indlu yangikhona ayiphomba ukutsha nje, iqalisele esihlothini phezulu, nxa lisazi isihlothi phezulu kwesihlothi wendlu esihlothini phezulu khona pha yikho kunjani ukuqalisela khona ukutsha kwezindlu zangikhona. So asikwazi ukuthi kuyini njani okwenza ukuthi kutshe, but kulaba abaqalisayo abafuna ukuzwa indaba ngokugcwele liyakwanisa ukuthi phela likwanisa ukuthi libukele amanye amavidiyo esithe sawenza. Kubva patakapedzisira kukupa nhau ino pane zvakasiyana-siyana zvakazoitika. Hongu hanzi moto wakamboti mire mbichana ndokubva wazotanga kupisa mipanda tinoti majurahoro waya nemabathing rooms ndo akazosara achitsva apo neapo. Ndokubva saka wanga usisiri so strong, ndokubva dzazochitanga kutsva manje dzimba. Iye zvino izvi hatina hedu kunyatsowana umbowo hwekuti dzakatsva ngani musi umwe chete, asi dzakazotsva dzimba dzakawanda dzinodarika kuma17-18. Ngiyakwazi ukuthi ngalesi ekuqaliseni kwakuphomba ukutsha nje lapha lalapha, but kulesikhathi ukuthi okwaba ngani kuyathula sokuphomba ukutsha lapha ezambuzini, because izambuzi zangikhona zenziwe ngani ngotshanda lapha abantu abagezela khona. Wangani futhi ngani umlilo wangikhona njani uyaphela, and then wathi ngokuhamba kwesikhathi emaduzaneni nje yikho lapha kade sokubuya ngamandla khona sokuthisa ukuthi lingabona amavidiyo lingabona lapha sesikhuluma lizabona ukuthi umlilo wangikhona wawusule amandla kakhulu. Asi ningati chandafarira hangu kunyange zvazvo vanhu venzvimbo ino vasangana nematambudziko akadaro, chandafarira hangu ndechekuti pakava neumwe, pakava nekubatana kuedza kutsvaga kuti problem yopera sei. Ende munzira yekupedza problem izvi makavaona vanhu vakawanda vakauya, maapostori, vedzichechi, vechivanhu vakauya vakawanda-wanda. Tinindosithanda njengeDrewmas media ukuthi kulabantu lapha kuqalisa udubo lolu kulento abantu bahlala phansi babambana baba yimbumba bathi hayi ukuthi fanele usinjani sikwanisa ukuthi siqede udaba lolu asibambaneni, yikho ukuthi beze beqalise ukuthi bekwanisa ukuthi beliqede udaba ngoba bengayiqedi, kodwa ukubambana kwabo kukhanya sibili kuzabaqinisa ekugcineni sebele output eright. Maona kachera dambudziko renyu. Ndosaka ndigara ndichikomplaina kumba makuru amaiki muchitaura. Hatigoni kudzikama kana takutaura. Nhasi pachikamu chatasvika kuna sekuru vakazouya, sekuru vakazotsvagwa, sekuru vanonzi booster. Namhlanje kulesi siqephu sendawo lezi lapha ukutsheni kwezindlu kubuye omunye ukhulu okuthiwa ngukhulu booster lo othe ufuna ukubancedisa ukuthi udubo labo luphele. Asika chasiyana sekuru booster nevamwe vese vakambobatsira ndichekuti vanhu venzvimbo ino vane vimbo yekuti ava ndo vanenge vane anzi zvichibudikidza nezvavakavaitira pavakasvika.
thina akutshengisela ukuthi abantu batshengisela ukuthi bayakhola ukuthi unjani ukhulu booster uzakwanisa ukuthi bancede ngalokho asebayenzele khona ngokuyisikhatshanyana efikile phela endaweni lethu. Saka nhasi tisapedze nguva regai taita rombo rakanaka rekusvika sekuru booster vari in action. Saka takuda kuona kuti nhasi zvinofamba sei. Tozotaurawo neveruzhinji tonzwa kuti vanoti chii. Namhlanje sibe lenhlanhla enkulu ngoba sithe sifika lokhulu booster efika. So sifuna ukuthi sibone ukuthi lapha esebenza lathi sebesikhona sibone ukuthi usebenza njani. Kunokuthi okwenza abantu beze bemkhola ukuthi nguye sibili. Siqeda khona lapha sathi ukukhuluma laye sesikhuluma labantu nje abasesigabeni siza ukuthi bona bathini. Ndofunga muri kunzwa mheterwa dzakuitika izvo chirongwa chakuchitanga. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tiri kuenda pane rimwe level. Chijana chedu, it's our duty at the same time yekuti tikuudze zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Nhasi tiri Kumatepatepa, Mashonaland Central Province. Tina njengazonke izikhathi sithi ungakhohlwa ukusubscribe lathi phela lilungile lethu ngokwethu sikuthi silinike ini indaba ezimnandi lezinye noba zingamnandi but silibe kwazi ukuthi kwinokwenzakalayo nesizwe. Chishauraka Drewmas Media. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Muri Zimbabwe semaonera muri kuita musha uno watsva, musha ravadongo, hanzi dzimba 10 dzakatsva musi mumwe chete, dzimwe 7 mune mumwe musiwo zvakare. Pakazosvika sekuru vari pana pahanzi musi wavasvika pakatsva 4, asi vanhu vari kuti aiwa kachinhu chakabatwa. Ivo vatitaurawo zvakare kuti kunyange zvazvo vakabata chinhu ichocho vakabata chikadzi kwasara chikono chacho. Saka nhasi uno basa riripo ndere kubata chikono. Regai tione kuti vanozvifambisa sei, uyezve kati charamba takaisa nzeve pasi kuti tigonzwa kuti mushure mekunge vapedza basa irori sekuru dzimba dzicharamba dzichitsva here kana kuti kwete. Tichakurukurawo zvakare navo sekuru vacho vapedza basa ravo. Tichakurukura nemunhu ari kunzi akabvuma kuti hongu ndine ndanga ndine chinhu changa chichipisa musha. Tigonzwawo kuti anobvuma here semataurirwo azviri kuitwa. Tozotaurawo zvakare nevagari venzvimbo ino tichinzwawo zvavanofunga pamusoro pezvaitwa nasekuru ava. Musakanganwe kuti pakaita vana sekuru vakawanda, madzibaba vakawanda vakasiyana siyana vakauya kuzobatsira, asi hapana chakafamba. Ivimbo yedu yekuti sekuru vano ndivo vachakwanisa kunge vachikunda dambudziko riripo irori. Ariyewa makatarisira kuti ndinomukunda kana kuti anondikunda nai. Aiwa enda nai. Ndikaenda nai. Ndufana tosere. Aipo wanda kuda kuti aiwa ndiende kumba kwake. Ndonotora ntuna yacho iri kunetsa. Ndonopedza matambudziko.
vanozongopinda matare vanenge vakupinda asi basa ndoita sei. Chine ngozi mwanangu, ndiimbire kanziyo kangu kaya, ndigone kutekaira, ndigone kufamba naye, ndisvike mukati memadyaramusha wake zvazvino uno. Ona bereri rashema, yauya mwise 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 bereri rakwana, yauya mwise bereri rashema, yauya mwise bereri rakwana, yauya mwise bereri rashema, yauya mwise bereri rashema. Wataurire kuti ayewa rimire motori yezvakare matambudziko aya akupedzwa nagona muroyi. Wataurire mwana kuti akunopedzwa.
moto lera kunopedzwa nagona mombe. Hapo tichagara zvakanaka. Akanaka ayo. Kumarira zare. Ururumani. Okay, ipengo wamwesa. Vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tangamere kumakwa. Tangamere kumakwa. Tangamere kumakwa. Tangamere kumakwa. Apana ari kupinda apa munhu wese. Mbiya ngaiswe pasi yese saimbiya pasi. Mwisa mvura imomo. Ndigendirwe nechikara ndinokudana izvo zvinouna. All right. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuona ndizvo zvati zviri kuitika pari zvino sekuru vapinda mumba kuti vange vachinobata chinhu. Hongu tinozviziva kuti shure yenyu ndeyekuti tinge tichikuratidzai zviri kuitika, asi kana wanzi iwewe haukwanise kunge uchipinda, haukwanise kunge uchipinda. Uyezve chikuru kwamuri muri yeZimbabwe kuti muzive kuti chokwadi here kupera kwedambudziko. Saka musazvinetse nenhau yekuti dai taona zviro zvese. Sezvamuri kuona uyo mukomana akamira nasabhuku ndiye anzi anoda kubatsirwa, anova mwana wevakuru vacho vari pano. Avo ndichairman ndo akamira navo. Ndofunga munovatondera tichimbotaura navo kakawanda pataiuya pese kunoku. Ndofunga sezvamuri kuona sezvamuri kuona vanhu vari kunze, mumwe nemumwe ari kuda kuedza kuona kuti zvakamira sei. Fuga mai baba. Sunungura. Sunungura. Kachore hapo. Pesa utamwaika. Mwavura.
Unachora kuona hichi. Unachora kuona. Beba dus. Yo. Mwanangu nangikiwa. Yo. Mira, tukana kile vijana hapo. Kashika. Inofamba chipfira moto. Chitonere banga. Tora banga iwe. Tora banga. Itaifa. Andichakudaili. Tafumuka. Andichakudaili. Yabatus. Tafumuka. Buda mandiri. Andichakuda. Enda kwakabva. Fumuka. Taurira. Yaba utaure sasa zwa utopoka utora uchitaurira. Taurira mukati meana dzako. Mushonga ngauye dzokere kwakabva. Taurira. Unachauri kupoka nere mwanangu? Nati unachauri kupoka nere? Unakunyeperwa kwa waitwa here? Arikuti? No mwana ngajayewa mana na majiri bilai. Munati kumanya atani? Imwafwele ndola kuti mutite makijani? Utaura nekuda kuti munhu azoremerwa ramangwana aye watinarwira upenyu wachi? Mwanangu, tora chitsaki. Zvinhu zvinopiswa vanhu vese vachiona. Sauti chautengerai. Akabata mbichiri murume. Achinotsvaka mabasa. Kuti zvinhu zvingamunakire. Akakopiwa mutemo namushonga. Watadza kuteedzera mutemo namushonga. Mushonga akabatwa nemukadzi. Iye akangazi mutemo mushonga ubatwa nechi? Ndikukunyeperere mwanangu. Vara mukova yako mwanangu tiende kumataka. Rauti chinopiswa achiona. Wotera ukiwe chikugadzire zvakare njere dzako dzawakanga wakapiwa uchisenzeswa ndizvo mwanangu. Nokuda chikugadzire uku. Anonaka uyu. Varira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero, achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Wewerere nje, ndakumbira shumba, onaka ndakutenderere. Wati pagwara reupenyu.
Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Chokwadi zvizokutora izvozvi. Sei muchiti ndezvechokwadi? Ndikubvuma nokuona. Ndezvechokwadi. Muri kufungidzira kuti zvapera dambudziko? Chokwadi zvapera. Chairman, ndimo watakataura nawo kakawanda. Chokwadi. Dambudziko randidzudza zvokuti kana kuti vanhu achandiona kuti ndichageza here kana ndichageza ndikusira ndichimhanya zuva nezuva nenyaya yemoto. Hauna kubva wamira. Saka ndikufungidzira pari zvino kana zvabviswa kuti denga randidaira nyika yese yandinzwa muri akurarama zvakanaka. Ndozvitenda kuti denga randidaira. Ndozvitenda. Tinotenda nezvaitwa muno mutorero nerubatsiro rwaitika kubvisa chinhu changa chatambudza vanhu, kutambudza mweya yevanhu vanorara panze, vairara vakabvisa zvinhu. Aiwa, toti maita basa. Tinofunga kuti tinenge tabatsirwa chaizvo nekuti kubva moto yatanga ipane vanhu vakati kuti vakauya vachifunga kuti vangatibatsira, asi nezvinhu zvabviswa izvi tinotenda kuti moto ungambomira kutsva. Munovimba kuti hazvichaite? Tinoona sekudaro kana vaenderera mberi nekaitiro kavari kuita. Inini ndinonzi mai Mavhura. Pandiri panapa ndauya ndakamirira sabhuku. Saka tauya chiitiko chonomutorero chagara nguva hombe kubva pa27 chichiitika moto ichitsva. Kusvikira tazosvikawo pari nhasi tazoona sekuru wauyawo waya kutibatsirawo nhasi. Ndipo vari kubata zvinhu zvizvi, vari kubata muno, munhu wese ari kuzviona zviri kubatiwa munomu. Nyanga zvinhingirike zvishiri zviri kundouyawo munomu moto wacho. Saka ukuramba uchiita sei uchibvira, asi pari zvino izvi moto unenge watinyararai nhasi, hauna kumbobva wabvira nhasi pakatanga nezuro kushanda. Chakanaka vanomhura havaregedze kuve vari varipo, vane rizondo havaregedze kuve vari varipo. Vanoziva kuti vamwe vaitondikakakanana kune varini. Ndikufara tose here waregerei ndikubatsirei nai. Anotenda ndiye anobatsirika nai. Muzukuru wangu ruda kutenda, ndiri kuzviona nai. Sumuka utende zvako basa rako. Ndikupenda vabereki. Ndasununguwa. Mishonga akuite mishonga yebasa yakaita inozosandika. Unenge uri mudzi asi unozosandikwa kuita chimwe chinhu. Mondiregererewo nedzimba dzenyu dzakaparara. Chauranga havasi kunzwa. Mondiregererawo panyaya yemishonga iyoyi. Tikufara tose here varume 10 mwachete asina guwa ndiataurira zvakaya kuti aiwa chirombo chatanobata zvaita sei kubva zvadii toratidza vanhu tova tapisa nekuti hazvina patinozvichenesa. Chabvira moto chinhu chavo babawo. Vachabatwa. Pataenda sekuru vabata chinhu chakanzai tikaenda kunongedza ivavo vakazoita zvakanaka. Pamusoro sekuru waenda wakabata chinhu chabvira moto kumba ikoko. Pamusoro vabereki. Pamusoro iyi taenda nasekuru kumba kwababa. Sekuru vasvika vakapinda mumba vari 2 zvavari, vanhu vakamira kunze. Pazaya chibhegi chatorwa chikaisiwa apa, chakatorwa abhegi chakandibhegi patorwa chinhu chabuda chirimo muchine nyanga chine chimudende so chabatwa chaisiwa pasi pazotorwa banga choka changobayiwa choka chitangobvira moto. Cheka pamusoro iwo sekuru pachawo zvakanzi mushonga iyi ndakabata ndichibatira basa ndindakaromba mishonga iyi
ndakaromba mishonga ndichibatirawo basa saka iyi sekuri maita basa mandisunungura mishonga ndeyangu zveshuwa toda kuti muteererese nhaika vabereki uyo ari kutsinhira asi ivo varipo vari kuda kutaura kuti yaishiwa mushonga ndakautora kwakati sekutaura kwavanga vachiita asi kuti makasununguka kuti kuchitaura makasununguka wangu teereresaitan ndakautora kwabhora inonzi ndokwandakatora mishonga iyoyo kuchitorera basa asi ndasingazozive kuti uchasvika pakadaro ndinapanda akanaka maita ite makatora profita makatorazvo makaenda kumasango mamakaenda asi ini ndataewa vanangu regai ndikuberekai nembereko yani ndatiragara ndimubatsire mwana atambudzi ichokwadi zvakaitika sei vakadzi ndo vakatanangira mbinjiri dzababa ava asi baba ava vakanga vasina kuudza mukadzi wani nhasi uno zvatambudza mhuri yavo zvaakubatanidza nevasina ukamanani nhumba dzakungonyeka kureva kuti kudzakungobvira nai saka matare enyu zvakare vanangu aiwa achiri kuendawo mberi kuna vachabati vari kubatwa nezvimwe zvani baba ava varorema kone kuti vatenda kuchisunungurwa pamusoro engatibvisanereiya ndofunga chirongwa chedu hazina kuti tagumira papi tiri kuti izvozvi manje mumwe nemumwe akafanana nababa ivo vakanga vakatora mishonga yavo naika kuti mishonga yaidi ibude naika so izvo zvinezvi manje makatsanangudzirwa nezuro kunzi baba nemhuri yavo vanopinda mukati medare handinai ndizvo saka taakuti manje ipapapa baba nemhuri yavo munopinda mukati mematare muchindwa kurema kwenyu kana kureruka kwenyu munhu wese arapa oziva kuti tiri kufamba negwara ripi handinai ndizvo saka gadzirirai kupinda baba nemhuri yedu mukati mematare muonekwa kuchena kwenyu kuru pari zvino vakuratidza ruzhinji chinhu chavabata chine nyanga kwekupedzesera chiri kunhuhwisisa chaiko chaiko zvekuti dai kunhuhwa kwainzwika pakamera mungadai muchindiwitineserawo kuti zvechokwadi hazvina kumira zvakanaka. Chinhu ichocho chiri kunhuhwa chabayiwa makatarisa chikabuda moto. Magic, call it magic, we don't know. Asi tinokupai mukachitarisa chinhu ichi chine chuma pane nyanga pobva paita chuma. Ini ndinoitwa nomusakarengono nosenza nasekurugona muroi tiri pamwe chete panapa tauya nechinangwa chekutsva kwedzimba. So kuya kwataita nekutsva kwedzimba takatanga basa iri nezuro pano zvanga zviri kupisa dzimba zvakaonekwa nasekuru ndofunga takabata chimwe chete chacho. Tingade kuziva kuti chinhu chamakabata ichi aichiite sechi, basa racho ranga ririrei? Iye achitaura akatsanangura kuti no, ini ndakatora mushonga wandikatora, asi mushonga ndautora ndikautora kwamurewa, asi ndanga ndiri kuti ndingatsvage mari. Ndakanga ndanzi ini handifaniri kurara nemukadzi kwenguva inoita gore. Saka zvinhu izvozvo ndakazotadza kuti ndikunde mhiko iyoyo. Saka zvakazoshamisa kuti zvakangotanga kungoitika ndikaona zvakutoti kana moto chaiwo waibvira usiku mukati memba yangu. Saka panguva yazvakazotanga zvanga zvakupisa dzimba dzevamwe ndokutaura kwaiita. Ndo pandakapedzera kuziva pandatozwa kuti chirongwa chiende for sure. Ndaiti nguva yandinotanga kuona dzimba dzevamwe zvichinga chinotosumudza chiedza mumba mangu choenda kwachinoenda, ndaizoona dzimwe dzimba dzakutsva ndokutaurira waiita. Ameno yosekuru pane mashoko avangade kutitaurirawo zvakare. Ichokwadi
Ini ndinoitwa Jeremiah Nyasoka, zita rebasa rangu ndinoitwa Gonavaroi. Uyu ndichimubata nenhau yake, munhu aida kutsvaga kuti agone kuwana kurarama kwekutsvaga pfuma nemishonga yaakanga apiwa mitemo namushonga pamba pake, akatadza kuteedzera mutemo waakanga apiwa namushonga pamba pake. Saka naizvozvo ari kutenda kuti sekuru ndisunungurei ndibatsirei. Ndatenda. Hongu muri Zimbabwe muri kuzvinzwa ndo zviri kutaurwa. Sekuru ivava tichazoenda toita nhau nayo, munozviziva zvatinoita zviya zvekukurukura navana sekuru vanobatsira. Asi muchidimu sekuru, vanhu vangangoda kuziva ndezvipi zvimwe zvinhu zvamunobatsira? Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana, vanobirwa, vanopenga, vanoshayiwa mbereko nezvirwere zvakangosiyana siyana zvekuti zvimwe zvacho handingakwanise kuzvidudza pari zvino, asi ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana, zvichisanganisirawo zvakare kugadzira misha sezvamuri kuita izvi. ndipo chaipo kuti mhuri dziwane kugara zvakanaka, vanonangana, vanopanana mhosva, tichienzanisa madzinza nemadzinza. Tingade kuti mutitsanangurirewo kuti tanzwa kuti ndimanga muine chinhu ichi changa chishungurudza musha uno, ichokwadi here? Mungatitsanangurirewo kuti zvakamira sei? Inini chokwadi inoitwa Christopher Mapfunde, ndaigara Goromonzi, kuno ndakazongouya nebasa. Saka ini ndakatora mushonga chokwadi kuGoromonzi ikoko, ndisingaziva kuti ndichazopanduka, asi mushonga iyu ndakashanda nawo kwemakore akati wandei. Ndakautora kuUB40 kwaBhora. Ndautora kudaro ndikaushandisa. Adzimai vangu vakanipotombonditi madii zvemushonga izvi siyana nazvo. Ndikati aiwa ndiri murume, asi ndisingazoziva kuti kumberi uchaita sei. Chokwadi ini ndakagara kutozvikoshiwa. Apa kana pakauya sekuru aiwa wachitaura ndakabva ndabvumirana nazvo, ndikati chokwadi mushonga ndakautora shuwa. Zvikanzi ko mwana uyu alikuita kunge akarasika pfungwa, ndikati chokwadi ina handisi kuziva kuti ndezvipi. Zvikanzi mushonga iwoyo, ndikati chokwadi mushonga uyu ndakautora dzanguva, asi mwana uyu ndakambofambawo naye kumaprofita vachingoti aiwa akaita zvinhu izvi akafa, saka kuti tizvigadzire zvinonetsa. Asi ndauya pano kuna sekuru, chokwadi wachindiudza ndakabvumirana nazvo. Wakati saka kuda kuti tikusunungure here? Ndikati chokwadi ndisunungure kana muchizvikwanisa, sekutoti zvakutambudza mhuri yangu yese hapana chakanaka. Saka chokwadi ndakaitawo wakaita zvavanokwanisa, wakabvisa shuwa, wakandibvisa chinhu ichi chikanangidzwa vanhu vese. Yese ininiwo handina kutsutsumwa nazvo kana kuti ndiendewo pamwe, ndakanatsa kuona kuti chokwadi chinhu ichi shuwa mushonga unosanduka chokwadi. Pamakapiwa imimi mushonga uyu waive wei? Ungori kupfuma here? Aiwa, wakanga uri webasa. Munorevei? Wakanga uri webasa kuti mulungu achindionawo pabasa, ndichipuwawo basa rakanaka. Ndakanga ndiri mabharani chokwadi. Asi n'anga iyi akandipa mushonga uyu akanga ari muchawa, akazofa zvake. Ainzi sekuru muchawa, aigara kuUB40 iko. Aha, pakatanga nhau yemoto yekutsva kwedzimba, maizviziva here kuti ndicho chiri kupisa? Kwete, inini hapana zvandichiziva. Semunhu ndasingaziva kuti mushonga iwoyu uchazopanduka. Kwano makore akawanda ndautora, asina isingaziva kuti ndiwo uchazosvika pakudaro. But pazvanga zvatsviriridza hamuna kumbonyumwa here kuti hazvisi zvezvo here zvaakuitika izvi? Munongoziva kunyumwa, unongonyumwawo, asi unokoshiwa makore ndiye ati wandei. Ndabata mushonga uyu. Saka imimi mambotaurai kuti makamboenda kumapostori, makanga chii chakanga chakupai pfungwa dzekuti mushonga uyu uchibva? Mwana ndiye akanga anditi ndiende kumapostori, sekuti pfungwa dzake dzakarasika. Apa ane 24 years, asi hapana chaanoita. Vamwe vake vese vati vano mhuri dzavo, iye ndinongogara naye ndiri 2. Ini mudzimai wangu akashaya.
saka togara tiri vaviri nomwana saka mwana uyu ndiakandipa kuti ndiende kumaprofita. Saka pamhiko dzemushonga uyu wamamakapiwa, mamakapiwa mhiko dzipi? Ndakangokanganisawo mhiko dzacho. Munongozivawo zvinoitika pakurarama uchigara nomudzimai, hauzomuudze zvese. Saka iyewo akazonobata papo panga pasingade kubatiwa panenge pane mushonga wacho. Hazvisiri zvakazoita kuti azoshayika here? Handisi kuzivawo ipapo, asi takambotorayo kufamba izvo hatina kuzvibata zvemushonga iwo. Tinotenda. Eko ndezvipi zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kune vamwe vachadawo kutsvaga mishonga yekuti vange vachisimudzirwa mabasa? Ndinoti kwavari inini chokwadi mishonga wakanaka asi wakaipa. Unosanduka mishonga, unosvika pakuparadza zvinhu zvavanhu wasina mhosva, asi iwe uri ndiyo wakatora zvinhu izvozvo. Saka mishonga ngatisiyane nayo, ngatisatorei mishonga yakaipa, ngatigare takadaro, tatenda. Ko veruzhinji pavari kukuona iye zvinezvi mushure mekunge zvabuda pachena izvi, vari kukutorai sei? Aiwa, vanonditora semharadzi yavo, sekuti zvinhu zvaparara zvakawanda. Chokwadi ini inenge ndisingazivi pachinenge chiri, sekuti ini kuti ndizochionewo sechinhu chinenge chapanduka handizochiwani, chinenge chakungofamba famba, saka chichizosvika pakupisa dzimba dzevanhu. Mumba menyu hapana kana zvimwe zvaiitika zvanga zviri unusual zvokuti zvamamusina kujaira kuona zvanga zvakuchitanga kuitika nguva ino yapfuura? Aiwa, zviripo zvaingoitikawo zvokungoti unongoona kungoti pamba pano pandigere zviri kuitika zvacho hazvisirizvo. Tingade kuzvizivawo kuti chii chaiitika kwamuri? Taingoonawo dzimwe dzenguva usiku pamwe unongonzwa kuita kunge kufamba munhu here kana kuti mukuita sei, saka watomuka usiku ihwohwo uchitarisa kuti chii chiri munhu chokwadi, asi wosaya kuziva kuti hapana chauri kuona. Hamuna kumboedza kana kumbowomberawo kuti ndiregererewo kana ndirini ndinatakakanganisa kana kuwanawo zvimwe zvokuitawo pachivanhu kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichidzokera munzvimbo? Ndakamboedza kudaro, asi chinhu chinenge chapanduka chinenge chatopanduka. Zvakaramba ndakamboedza kuemberera iko kuti chokwadi ndini ndakabata, asi zvakakanganisikawo, saka tiregerereiwo kuti mhuri irarame musha uno, asi ndopa zvakatotanga kutoenderera mberi pano. Sekuru ndine urombo kuti ndakukunetsai, ndichingoda mubvunzo mumwe chete. Sekuru ava vataura kuti vane mwana asi njere dzake hadzisina kumira zvakanaka. Mushure mekunge magadzirisa dambudziko riripo iri, tingati mwana njere dzake dzakudzoka pakare here kana kuti zvinhu zvakatononokero? Dambudziko riri pane mwana idambudziko rinogadzirika rinopera, nekuti chinhu ichi chakaitwa nemushonga, naizvozvo zvakare anosunungurwa mwana achiita zvakanaka. Nyange zvazvo zvisina basa nekuti pane makore mangani anga asina kuita zvakanaka? Hazvina ndava, anobatsirika achiita zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga maona zvanga zvichiitika pano. Takauya kakawandisa, uone njani? Mina sendinwe ngokugijimisa lami ngilandela usekuru. Ndaona ukuthi maoko akho achisheka. Hayi sengidiniwe kakhulu, ngiyathemba libona ukuthi kwenzakaleni mule Zimbabwe. Ngiyathemba ukuthi after lokho okusokwenziwe ngukhulu, ngiyathemba ukuthi sebezathola ukuphumula, sebezathola ukulala kahle, sebezathola ukuthi loba behamba besiyavakatshela kwezinye indawo bekwanisa ukuthi behambe bengabambanga phela izifuba ukuthi hayi phela ngongceke ungakwanisa ukuthi kutshe, but siyathemba ukuthi kuzasala kusiba right. Ndovimbo yedu yokuti kana tabva tinovimba dambudziko iri rapera. Tauya kakawanda, ndofunga muri Zimbabwe ndimi witness yedu, takauya kakawanda zvinhu izvi zvichingoitika, asi
vanhu vari pano vabvumirana nesu, isi tikubvumirana nawo kuti dambudziko iri tinovimba nhasi uno rapera. Ehe, ngiyathemba liyakwazi ukuthi selisibone kaningi sisematepatepa, selibone kaningi amavidiyo ukuthi hayi izindlu ziyatsha, but silethemba ngalokho esikubonileyo kwenzakala, silethemba lokuthi namhlanje udubo lwangikhona luphelela, silethemba lokuthi akusoze kwaba lendlu ezatsha futhi. Ndofunga kana matarisa pataenda kumba uko chibhegi chaburiswa panze, chinhu chikabatwa, chikabayiwa nebanga, chikabuda moto. Into engichazile kakhulu ngiyakwazi ukuthi abanye bajala ukuthi okhulu bayahamba lento zabo, kodwa uthe ngifuna abantu abazakuthi nesuthi angqokanga lutho, anithwalanga lutho. Vazhinji vanoti hayi vakanga vainacho. Munoona patakaita kubatwa kwevaroi pagokwe, tiri kugokwe paya, vanhu vakati ai wasekuru maona here nyoka yaburitswa muhembe, yazoitwa sei? Ameno zvamaonero anosiyana, isu tanga tiripo. Uyezve tisati taenda hatina kuzokuradzai pakamera sekuru vabvisa hembe dzavo vachiratidza vanhu kuti honai handina chandinacho. So uhambile nje enguye lo mnikazi womuzi wangikhona, vahamba nje vayakhipha lokho kade bekukhipha la. Umuntu wangikhona wavuma ukuthi hayi ngeqiniso ngokwami sivile. Kwatiri isusu tinenge tiri panzvimbo tichiona ichokwadi ichi. Liqiniso ngoba thina ite sikubona, ngiyakwazi ukuthi bakhona bazakhomenda ukuthi hayi indima idzi. Pagokwe zvakare pana ambuya vakabatwa vachinzi muri muroi. Makaona takataura navo tichitobvunza kuti munoroyerei? Ko ivhu iri mairi nokorere chitsi, mainokorere chitsoka dzemunhu. Uzoona vanhu vachitaura kuti vanonyeperwa. Really? Muye nechipupura ega. Zvakabvira mubhaibheri kunana Dhandvu Thomas. Nanhasi variko vanhu vakadaro. Saka don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tiri kutendera nayo nyika yeZimbabwe, hama dzinodikanwa, hatimire pese panoitika chiitiko, tinenge tiripo tichikuburitsirai zvinenge zvichiitika. Tinovimba pane zvamaona, vane mafungiro avo maane mamwe mafungiro, maane mamwe maonero. Regai tidzokere kuguta reHarare, takuchitokumbira Tando atiroere goodbye my friends. Toonana muri yeZimbabwe. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.